kutaura kuda Philip wakasvika pakanga ikoona mningi wako nditauriri kunze kwekuendesa mazanda zvimuriwo zvowaendesa zvoda kuti patafi nditauriri nemungoza mweendesa kuti haya bike maheo nditauriri ndiri kunyepere mwese nemukadzi wako uri kuri izvezvizvi wapakonyoka wabaya tiri kumuda waendepo padare ipona wotokumbira kuti tiende mumusha mwedu totore mishonga painge kuti pasina izvozvo doro redu kutaura kudai mungoza wakasvipa pasina izvozvo kwai doro tiri kudhibha kana mishonga tisina kutora nekuti doro irona harina kuchena kutaura kudai ndibabani baba ake iye nouyu iri pari mutundu unawo kutaura dai mune mutundu here arukeza ndinawo Dojibondora tete Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora tete Pamusoro. Right, dambudziko riri pakudai. Ndakachini ndakagara ndiri pamba pangu. Ari makuseni. Ndichibva ndafonerwa ngemunin'ina wacho izvo hapana waende kunhamo kwaruwo. Andifonera ndakati kwakanaka here zvinga zvakwakanaka. Ndobva ndatotaura mudzimai ndikati andafonerwa kumba kumusoro. Ngatikwidze tese toona kuti chii chiri kuitika. Tobva tatokwidza nemudzimai wangu. Tichisvike pamba pemunin'ina iye asipo ndakaona hapana vanhu saka wafona asiri pano sei. Ndobva ndadarika ndoende kumba kwouyimbana. Ndasvike kumba kwouyimbana ndokwanga kuine vanhu. Ndakabva ndapinda padhoo. Ndichipinde mwakaungana ava vakomana. Ndapinde padhoo ndakaona uyu musikana wangu mukunda uchikakarara ari mwakagara. Aikakara kudai ndichingopinda padhoo kuti ndichogara pabhenji kudai. Wakatanga nditi Philip une shuwa here Philip? Uchapedza here anhu ese wakapedza kuuraya Philip? Uchapedza kuripa? Ndoti chachi. Ndobva ndagara pasi. Ndagara pasi ndobvunza vakomana ava ndikati chii chiri kumboitika? Zvingazi hapana zvitiri kungoziya. Tatodaidzwawo muno muti chingoona zvakadaro saka zvemwatouyai mubaba bvunzisai chinhu. Ndobva ndatore nguva ndichiedze kubvunza hapana chakadai. Vakazoti paya akati ndini atete. Atete ani? Zvingazi Tilda. Ndizvo zviya. Kati Tilda ihanzvadzi yangu inini yakashaika yakanga yakarohwe kumusoro kwashini. Une shuwa yekuti ungandiuraya iwewe. Philip wapedza anhu Marukezo muno. Ndiwo muroyi mukuru. Mimba makumbo dzesai makumbo akaitore handizozviya suri. Mimba dzemukadzi wauyu dzakabva biviriso ndori pakati. Ndiwo iwe Philip. Right, wanga ane mashopu ake 2 patwin. Imwe yacho yakabroka. Ndiwo iwe. Right, uyo mukomana uri pamberi puro. Mukoma ake baba. Yeah. Ungatasana kuhope yangu kusatarise pasi. Ndokubetsera Ngazi mukoma ake iye musikana. Ngazi iye mukoma nawo wakadonha nemotobha. Ndiwe iwe Philip. Atiwo zvingazi plus mwana wake wakambotswa ngemvura yanga iri pachoto. Ndiwe iwe Philip ndichoramba ndakanyanya. Zvingazi kune vana vatatu vakashaika kumwomo. Munin'ina wauyu. Ndiwe iwe Philip ndichionyara. Akati futi baba kufa kwaakaita ndiwo wakauraya ndichionyara. Mai mwaiti mai akafa ngeBP. Ndiwe Philip ndichionyara. Zvingasaka uchapedza here Philip kwaari pano. Choti zviro zvo zvakaitikepi zvingazi usaiti hasha ndaenda idotodzike kumhatso kwako. Asi ndazobatwa ngevanhu vari panapa kuti usadzake. Saka nyaya yangu ndakuendese kwamambo ndichoti waendese kwamambo zvakanaka. Ndiko kuti zvitobuda pachechi.
right yakazogurwa zvokuti right doro rangu madzokore makumbo emukombo ndakamboita doro rangu ticha saka chifupisa inyaya samaraiza inyaya yenyu zvingazivi doro makabika here doro rangu ndimai yangu ndaizobike doro sei imwe mwainambatezioni mwakazwa mubikirwi doro zvingazi ndiri kude doro kana zviri zvidoro zvakaini zvakangonaka muprofiti wakanga aripo ngeumwe havasiri vasoko tapedzapo zvingazi right kuti munase kuzwa ngezvangu munopinde mwarusiti mumvura mwambuke svike mumvura munoambuka modarike musha wakutanga mwadarike musha wakutanga mwoende musha wachi2 pamusha wachi2 yo mukauti darike mozotarisa side reapa pane musha uripo ndo pana chiremba mwaenda apapo pana chiremba yeye munozwe zvakawanda natano hapana chakashata usingatirongedze tidi tiendepo takarongedzana nawakomana wangu naivo vasikana topinde munzira tobva taenda takasvika chiremba varipo sekurusoko tikaonana navo vakandotigashira nguva shoma shoma oti oimi vadhara imi inda muchirombe zvikwambo munorombe zvikwambo sei muchiuya panapa muine zvikwambo ini ndindega ndine zvikwambo panapa zvokwasobva panokofingi pasina munhu ane chikwambo chakadai ngechavo saka zviri kuitika apa mwana uyu uri kurwaya unoda kuti ashandwe asi zvaada kushandwa haashandirwi pano oda kushandirwa pamhatso plus pamba pacho pane chodoko bhisikopo chakasirwa saka munayo here mari yekuti mundipe fuliwewo tiende kumba kwenyu izvozvi tingati atokwanise kuiona tobva tabvisa mari yatovapa obva achiti auright ndiri kuteera nemwana wenyu ane mota imi muchitungamirai pemunosvike kumba tinosvikisana tobva tatodzoka nevakomana touye kumba takasvika anofunga takandogarawo mufetoro 1 hour votosvika chiremba vechisvika vakasvikira upinde mumba mwetanga tiri vapinde mumba zviya mwetanga tiri pamba pake musemani vakati zvikwambo nyaya zvikwambo siyanai nayo nyaya zvikwambo siyanai nayo mafuta musazodzore mafuta emusikazi amweni acho munodzora nano here ati no zvakanaka ndokutaura zvingazi right zvakanaka mari yangu kubva ashidzwa mari yavo iya vakange vataura kuti ndeisvike kumhatso ndiri kuda 150 tobva tapa 150 yavo iya apedze kuita 150apedze kugashira 150 iya uyu musikana wakatange kukarara futi atange kukarara futi zviyani sekurusoko akade kusimudza kuti vaende kusimuka kuti vaende komubatsira kuti anyase kutaure zvakanaka zvakaramba ndo paakazoti ndaone doro raana baba redzinza bikai doro iro asi musanyimana kokaiwese wedzinza ange aripo mwechipedze kubike doro iro raana baba iroro pane midzimu rudo kubuda pamwiri pake asi uri kuvhiringidzwa ngemabvuri amweni kuti zvinge tozi ibvuri iwo uri mudzimu unodo kubuda asi rikabikwa doro ndinokona kuuswatura udi ururani mwana achiende kuchikoro uri kuchikoro mwana asi achatoendi nekuda kukorwara ndingati zvadaro takaunganidzana futi togadzire mungoza mari yemungoza tagadzire mari yemungoza izvozvo mungoza atanyika wakatomera zuro takatonyura nhasi kutaura kudai ndasera tokuparadza ngenyaya yekuti kwainani doro taidobitanga mani kubika ino zuva dora kuti ndingambogumirapo iri doro rani raana baba raindobikwa gore ngegore pambapo ndiro rakazwi ngaribikwe iro saka denjiro rataura kareke ngamwewo saka toda kuona handiti izwai maripoterwa izwa nyaya yaripotwa uzwi yanga iri kutofambiswa kumba kwavo ndizvo here yechitofamba up to this stage akazonga akunoko saka apa pana mambo apa pari kudiwa rubatsiro rwechifuti kuti uhandisi kuzwa paari kurambirana nazvo ari kuexplaina pandaida kubvunza kuti hai pakanga pari kumuka uyo kumba eiti hai iwe ndiwapedza anhu handitika ko kumaka kwaka kumakazoenda zvakazobuda here kuti hai iwewe ndiurikupedza anhu asvike pana chiremba kana panapa watombounga ichishupeka pasere tikamutora tikaenda naye kuti mwatibudisa pai wasvika futi akanetseka pasere zvatomubata nguva yacho zvinotonetsa zvinotorwadza asvika pana chiremba hazvichabati unongochema chete
Ya, ndio sekuru soko akagara. Amene kuti mungambozwa wadi. Ngangacho. Zvinenge zviri kuzi pane paasvika zvinenge zviri kuzi after doro pane pachazosvikwa pane choda kuzogadziriswa unozvizwa ere handizvere kuti after doro pane chazozodini nevanozosvikwa unoona sono idzimba ini ndaione kuti tirikuona ava vanenge vakaita vana vadiki vakunda vesa imwimwi baba wenyu vari kutaura kunyangwe kuvakomana vari uko baba vari kutaura apo pane here chemuri kuona chingabatsira Zimbabwe kuti nyaya yenyu ijeke pane zvishuwiro zvenyu zvemarongero muri kuite nyaya yacho nababa wenyu avo baba wenyu anogumisire pekuti umera wati aredi kuti doro ribikwe ndizvo here zviri kuzopedza dambudziko racho kana kuti pane maonero emunoda kubatsirwa ndiwo neZimbabwe zvemuri kuona zvemusingakwanisi kuronga muri kumba kwenyu mwauye kudare uno mwauye kubatsirwa nedare munochitaura kuti mupire kudare kuti taitarisire kuti dare rikatibatsire kuti izvi zvizwai direction yoonekwa mwana iwewe zviri kuzi mwana wanga asingachatauri mwana ndindaigara naye mwana wanga akutaura chikara chiti doro rangu rakunonoka ndaakumhanya ndozviitira zviro ndega ndozvigadzira zviro zvangu ndega mwana wakanga ane hasha kuda kudai mazuva ari kudoiswa mberi kuda kudai mazuva ari kudoiswa mberi tiri kufamba apana ndo pakazosvika kuti nyaya uye unongo zviro zvacho zviri kunonoka apa mwana uri kutoshupa kunyabvunza iwo chiremba acho mwana wanga ari kutaura kwese kumba kwanga kuti asi communication ndo papasina kubva nditore mwana muna January kusvika nhasi baba ana zuva rakandifonera kuti mwana uri sei zvapari mwana wanga akutaura every chese chaita chabuda pachataura kuti ndiri nhingi zvakadai azvizwa nyaya manje yayo mwana kutaura kudai mwana uri mako mwasekuru asi sekuru paanogara agari nemukadzi akati hazvigoni kuti ndigare nemwana wamusikana pasina mudzimai wangu taakukumbira mukwasha ambotichengeterawo muramu wake zvese zvinonga zvanetsa muna muchindibata saka mwana ndiri kumuchengeta ini nemurume wangu ari mumako mwasekuru aya chese chinonga changoitika ndaingwabudeta sekuru zvadai sekuru soko ndo ari kuprotecte mweya yerudo kokwadza mwana wehawo handika ndo ari kutoprotecta by now saka izvizvi kureva kuti zviri kutinonokera here kuti isusu tiite maprocedures anga akamirira kuita baba rukezo aya ekuti taakuda kubike doro because zvazviri muprotocol here zviro zvaaitaura matakira zvaro zvavatanga muna January zvichidzinga zvizwe izvo zvaita kuti mwakandinonokera kudhara adaro kuya zvikaziwa February achati kuti tironge zvirongwa tichaita musangano musi wa1 March anhu achosangana hapana chakabuda kuti anhu uyu unobudisa mari yake unobudisa mari yake nanhasi mwasati atobudisa kana dhora muhomwe mwake saka zvakasikazori kuzvoda kwenda mberi here kana zvoda ndo mashure ndo papa kunetsa ipapo uyu mukomana wambosudza maoko uyu iyo taurawo matsananguro ungaiti nishoti matsananguro ndingaita panhau yataura ngezvayo chokwadi yakaitika asi nhau yapo marongedzero atata kuita nhau yedoro iyi ngatichafambi zvakanaka ngokuti tarongana setimu yanga iripo tibike doro tarira vanhu vakuma7 tairengana varume vakushanda asi amwe 3 yacho tairenga mbewa nemuswe anga asichabvisi mari dzidzi amwe ndataura mari dzakuma60 asi mumwe ne10 baba achaiwo ari yapakabvisa dola saka bva muna January kusvika vanhasi taana machi doro yarisi kufamba saka sekuru azoti ndatora mwana nguva yareba saka dao ndichishanda chinhu chigai chipfuure saka sezvo musi kubata ndanosara nyaya kudare kuti zvinhu zvikasire kufamba saka taikuno kuna masi ndo nhau yacho anhu rusunduka zvito kumashure amwe zvinhu zviende mberi asi amwe aramba nemari dzavo muhuromwe right mapazwa zvepapindire sekuru soko kundopindire kuti inini ndagarisa nemwana wenyu and inini kuti ndizwi ndigare naye munaona sekuru soko wacho ndisekuru soko asi achiri wechidoko hazvizonatsi kunaka saka ndako kuturirei kudare pasekuru soko pakaparikira ngatiitarise vanhu ava vanonokere chiremba ava akuru asharuka rukezo jaaguru wakabisa dhora amweni akumasikiro bheri pacho manjeka zvakude mambo mapimire mazuva kusvike pamazuva akati munge mapedzi urongwa tikanotenderera kwese kwese I think pataurika ati ngoza watomera asingachipuwe mazuva mande ndo pamaitarisira nditi mande ikwei
kuswera mangwani seswayo achonawo ngabvisewo maheni kuti baba kuti chichitsoro iende mberi mazuva angagurwa asi baba aya ari kutopomerwa ndo ari kupomerwa waifanirwa kunge ari kutobvisa yakawandisa maningi mari ngoti ari kuzi muroi chiinyi ndowakauraya nhingi obvise dhola echizi ndowakauraya nhingi ngaabvise yakakura sekuru baba ayaya ini pandaidombobvunzawo ndaidobvunza mhuri yekwarukezo kuti pane anhu atauraya kuti akashayika mwana uyu waiaziya here ana tete aiverengudzwa kuzi tete nhingi ndini anani panga pane chitoro pakadai chikazoparara unoiziya here history yeanhu ese akapera kufa anhu ekwarukezo ngekuti tingada kuti pamwe kwacho mwanawo zviro zvaari kutaura kana kuti ihistory yaanga agara itoziva ngekuti wakura kana kuti zviro izvi anhu aya akanga asistoripo kwakuchizondokurawo mwana asi wakutsanangudza zviro izvi imwe baba amokorera hekuvhunduka kuti sei ndiri kuramba ndindonongedzwa kuzi nhingi wakauraya kupumwa kako mwaifanira mwatoone mari yakutoti oraiti ndazvizwa zvawataura mwana wangu ini ndatora mari yangu kana $50 iyi ngatichitangira pamwepo ngatipinde ngatigadzire vanhu vakomana ndokuti unogadzira dzaimbozwa sekuru acho akasimudza umuoko mayangu akatandibika doro akambobika doro uri mwana wabiki doro ramai anobikirwa nekumba kwavo vakatoibikira mazvizware zvato vaichinyi ana azonyatsa kuti dyachocho kuti ndakaribika kana anaroribika kana akaribika akapisira kuti haisi hama yamai anobikirwa nehama dzavo mazvachona panonapoirapa masesa ini ndaidokuzwa ngwata rwazi mai akati ndodedo nandaungozvizwa pa asi kuti mai akazama nokuti ataura iwe shamariwe apana kuzi basi mai ayati kwazi hai taibike doro gore negore inini ndaide kubvunza kuti munhu wakataura kamwe chete uchiende kona chiremba umwe chete vakazombovherifyawo here kuona kuti zvataurwa ndichiremba uyu ndizvo zviri kurwarise mwana muzi pabude nhau yemafuta kozozi doro saka pade kujeka zoti kwai ndizvo chaizvo here zvetiri kuita kana kuti zvinhu zvakasangana pamusoro nyaya iri kutaura yandiri kuidzinira ndichidai musi wakabude dambudziko uyo waitaura chiti hanzi munhu oyambuke mvura modai moende paseri pane munhu unokwanisa kushanda dambudziko ropera asi totogara isisi semhuri ini ndindakatotanga ndikati aiwa hazvibviri kuti tingaenda pamusha umwe togumira papo ngatifambe kana nganga 5 kana 4 toziva kuti zvibude zvakafanana ngekuti paseri pacho pari kutaurwa hama zhinji dzedu ndobe dzakarorwa saka hatichazozivi kuti amweni aendekerwe siri here kana kuti zvaidii ndiyo mwana wacho anhu akabvunzwa zimwe semwagutsikana here tione kuende pamweni munhu wese aiva ari pakati yetagutsikana hapana wakadai takawanda mwengadaiasi ini ndinoone kuti zvanga zvakawirirwana ndizvo zvakaita kuti vapinde mukati mendima yavari kuzimbabwe nhasi vari kutore ndima kuturire zimbabwe ndima yavari kutoshanda isingacharambidzike yavari kutowirirana wese chendaizokumbira inini kesekuti zvanga zvisingaiti here kuti musi unoibve doro rachoro zimbabwe musi unoibve doro rachoro zimbabwe ringe rine dziso raro pakushandwa kwedoro racho pane zvinozobudepo zvacho zimbabwe rizozive kuti pabude chii kuti pange paina chiremba unotoshande zviro zvacho zvichioneka kuti ndizvo here zvaidiwa
Lori ndizo ere zvaidiwa zvaitwa padero pacho kuti pane dziso reZimbabwe apeno. Chinoreketa ere ichi? Munoziva kuti chii? Pamusoro pamberi pedare apauye kuizwa mahumbwe. Ndeti pamberi pedare takadai kunodika ere. Takadoda hedu but kune zvimwe zvinhu zvetinotenga tichiona ngatisaitirane madhirama. Ndeti ngatisaitirane madhirama ngative panapa tichitaurana mune zvichokwadi. Titaura mune zvichokwadi kana uri mweya ngaubude utaura izvi. Atifani bakuitirana madhirama. Chinoreketa ere ichi? vari kutoti vatori nestage yevatori nayo aiZimbabwe rachibatsire musi unomwe doro racho kuti pange painoshandepo echione kushandwa kwedoro racho kuti pane zvinobuda zvacho zvibude apapo dziso reZimbabwe ririko uye kana isusu ngatidai ngatidai order anwe ngatidai chiri kubuda anga chacho handitika kuti chiine kutsatsatika po chinomboite iyo ka hachimbotsatsatika muno muchimbondozwa padoko pacho chiremba imbotaurira chimbozwa zvinomboitire kwacho chizvo ngatinyarare ubatsirike ukakarara haubatsiriki endi unotogumira mukukarara asikazviki chinokakarara ingozi Nani, tibwire utizwe ndiani. Uya kudara mambo muri ndiani. Uya tizwe. Ngobetsero kwa. Taura. Ngomurekera hii. Ngobubrezo. Ndiani taura. Azi ndi mambo taura uri mudare. Enda tidizwe madrama aka. Ende munoziva kuti akatombozviita zvekunyepera kubudirwa zvazvo. Taure chaifu chaizvino paupenyu. Taura chokwadi. Ndiwani ndorana mambo pambe pamambo ndiwani. Iwe chaikunyara. Amweni kabaita ka. Tanga tamboisana pa discipline chaichayo. Ndinatete. Ani. Ndadzoka ndini tutor. Baba ndo handituma. Wakapuwa nguva ere basi kuti ubike doro. Taura. Kasira, sotinonoke. Seba mbuye Sadotona setinotamba newaspa. Atina kukama newe kana tiri kumweya waspa. Waspa yori munhu wenyama. Asina handisi munhu wenyama. Uruspa. Oni wabatwa uzomashoko wakakura. Uzoda kuzotsikirane kamukororeka kwako. Kamukororeka kwako ngakaboya apa kamukororeka kwako. Uya unokasira. Ansuda sekumbafanisi newe kasira kuya apa. Unozizenya kodzoka itewe. Atisi suda kataura kwekwendera. Andisinere ndakataura pekutendai. Andisini? Atizikwendera. Andisinere ndakataura pekutendai. Asi murutsikirane kuti chi? Mukunda wako uri pise sisi. Wadini kuya apa mukunda wako? Yo, dadzira munhu wako now. Kasira unomuziva usanibvunza mafanisi. Sasika. Ina munhu.
Munhu upendoroda izvo. Unozviziva zvawakaita. Ndakadii? Fonera munhu wako izvezvi. Taura dizvo. Taura dizvo. Andisuramira nemi taura dizvo. Hey, apa papa nesiwana zvakafa. Asharuka we, dai mambonga kuti tudzuke ika, wati tudzuke. Ozi munhu wakafonerewo. Ndiani munhu wacho? Ozi munhu wakafonerewo. Shamudezi. Ndiani munhu wacho? Ndichakire muti. Ndiani munhu wacho? Mozuri bani. Mozi chakamuti. Uchamudedzera nhasi now. Tilda we auyi kuzotonge zvounofunga pamberi pamambo wauya kubatsirwa. Sina kunyapa ndingadai ndisina kuuya. Saka ticharauzikira babake. Saka totinyararawo zvigadzirira dambudziko rako here. Kana wauya pamberi pamambo unotaura zvinhu pamberi pamambo. Mambo ndi mumambo zvitota macherge nemweya yakafa zvitunha nemakuhwa. Handiti kana totaura ngatitaura tichiisa dambudziko redu kuna mambo tibatsirike apenyu isisu nemi makafa. Alright. Mbona kumumba yikuti mtamu wacho ataure sanditi. Asimishonga kumusha kwedu jikoto. Ndochita kutukumbira. Kana mauya mudare ramambo ngorima mukuya kuobeserwa. Amusiri kuuya kolidha mambo ngorima zvekuita. Kana kuti mambo ngorima tiendese pakadai. Mambo ngorima ndio anoziya kuti zvinhu kuti zvifambe zvinodai paruzika. Amuna kuya kukontrola dare redu. Imwe magara mutoita zveumera wenyu izvozvo munoenda mozviita mwatotipa rimwe basa. Tisaitoziva kuti muita zveumera. Ende taida kutozwawo futi kuda kutotaura futi sabhuku wenyu ndiani? Mwakashuma here kuna sabhuku kuti muda kubika doro? Takatozoshuma mnera waoma. Mwakashuma kuna mambo here kuti pane doro rakadai muda kubika? Pasabhuku ndiwo anozoshuma. Basi. Murikuona. Ngasirambe teida kupana mitoro yakakura. Mwaremerwa apa nenyaya yezviro zvenyu apa. Mwakuuya kwa mambo. Wechiuya kuna mambo ka ziya kuti uri kuna mambo wakananga chii. Mwapazwa. Nekubudirwa kwacho ka abudirwa yawo muchiziya zvimwe zvekutaura. Amweni munoenda kubudirwa pana maprofita amweni. Kuna maprofita akadarika maprofita yamunofunga yona. Pakwenda kubudirwa pamberi muprofita umweni. Saka be careful ndapota. Zvakanaka endai pabanze mwaenda pabanze ndichamupa empurisa. Ndamupa empurisa yeye ndiye achazouya kutanga kuona umera uchitanga kuzanzi waoma nekuitwa zvese kwenda kosvika mukubikwa kwarudoro. Ende kana dai zvaitomboita zvandoda kudzoka kumasure. Nganga towanza kutofamba nganga ka 3 times. Teifamba nganga 3 times. Kana pano unonga asina kugutsikana ndizvo tinokwanisa kana kuti pano usina kugutsikana ndizvere. Muenda futi pamwe. Kusvika zvanaka. Amen. Pano usina kugutsikana ndizvo. Ndizvo zvenezvo. Ndizvo dzakanaka. Wozodika chimweni chimerero. Sekura ndotaura. Sekura ndotaura. Taura henyu. Pamusoro ichangamire nemi vose vari pano padare. Chinova chokwadi chekuti Filimoni Rukezo wakapinda mudare mangu. Ndikamutambira zvakanaka. Ndikasimuka ndikaenda pamba kwake mune zvakanaka. Vadzimwa havana chavakatsaura chakawanda asi vakati ndibikire doro mwanangu. Tigone kunova nechakanaka chinojeka. Chinova chokwadi kwaiva ndiJanuary simataurira ita musikanara. But ndaendawo kwandakaenda kunozorora tanzwa nzi February kunoka vaite zvikaranga ndikati aiwa handina chandogarira kuno ndaendawo kunozorora kuHarare. Ndaitaura naFilipi pafoni. Ndataura naFilipi pafoni. Akasvika pakundiudza mashoko akandibata. Akati mwana uyu akafa mwana wako ndiwe baba wacho. Ndotarisa ene kumusha kwandobva kwaMutogo. Ndoti vakomana nyaya iyi ndozoigona sei? Zviri kutaurwa kuti vari kuti izvo mwana uyu abudirwa adini. Ndofunga mashoko ababa anonyadzisa zvingaiti. Ndofunga ndikano handikwanisa kusunga pano. Pane bhuku rakanyorwa rakazara zvinhu zvakazara zvemushama baba zvekuti ndaremerwa nemwana uyu. Zvekuti ndandapedyo kuti nditure dare remwana uyu nekuti mukanditarisa ndiri mwana mudiki chaizvo. Kuonekwa ndine mwana uyu ndichigara naye nguva yakareba anogona kuzvitakura angona kudii mhosva yandigona kuzomirira mangwana. Saka ndati aiwa zviri naniwo timbobatsirwa nevakuru venzvimbo vachitionesawo kuti ndoita sei nekuti mataurira vari kuita vaFilipi kuti chinova chokwadi chekuti umere wanyikwa ichokwadi ndo mashoko avo. Inini handisisina rutendo kana kubvuma nazvo
kuti chingava chiri chokwadi nekuda kwei nekuti vandinyebera pakawanda nekuda kuti kutaura kunoti ngade takapedza handisisingazive pamwe ndakurasika kutaura vamwe mazuva akasvika Philip ndo mazuva akasvika Philip akasvika Lamech Manema padare pangu if I'm not mistaken vakatopinzira navese padare mumwe chete Lamech Manema ndapedza ndaclear but ndakada kuchitarisa pari zvinosvika iri ndichiri naro mudare mangu saka ndiri kuenda kupi zvakuita zvinhu zvakundisvibisira zita handichina kwandichaenda ini saka ndaremerwa dare handichaziva ndochidini pari zvinozvi ndabva ipapo ndakazochiitawo mumwe akandifonera handizoti ndiani akandifonera waesanangura nhau yekuti aiwa tanzwa kuti une mwana warugara naye mwana warugara naye uyu uri kufanira kunge uchi dare renyu rakamira sei ndikati aiwa dare redu ratira rodokubatsidza musha kuti umire zvakanaka but mabvunziro aida kundiita ndeyekuti azive kuti ini ndapinda musha ndiri kuzonopinda door to door here pamusha ndikati aiwaka that is my private, that is my secret yange yandofanira kunge ichita pabasa rangu ndofunga ndakazosvika pakumbomurafura ndikazombomuteerera ndaudzwa nevangu zvasimbonzwa kuti ari kudei ndobva ndamuteerera ndobva ndazomurafura akandisira meseji yakandisira akati chero musi wedara hausviki dauna tinosvika uri kupi meseji iyo ndinayo panapa nanhasi uno ndiri kufamba but kuti tive ndine rujeko rwakanaka ndiziva kuti chingava chiri chii handichaziva kuti ndichaperera ndaapapi ndoda kwedare remwana uyu saka ndaremerwa dare nevose vari munhu handiziva kuti ndichaitawo sei saka ndatiwo zviri nani nditibatsirikeiwo handiziva kuti imhosva here kugamuchira munhu auya achida kubatsirwa kuti anga achiya kudare chinova chokwadi chekuti zviri kubuda pamwana uyu pari kubuda zvinhu zvakasangana-sangana pane vafi number 1 number 2 pari kuzobuda mudzimu number 3 pane imwe nhau futi isina kubuda panapa pane imwe nhau yakabudira mudare mangu mwana uyu anataura zvinoitika inini ndine vamwe vanhu vanouya kudare kwangu vasingazivikane nemwana uyu kuti vanouya kudare kwangu but vari vesame family but vachinodhumana padare rimwe chete mwana uyu ari kumba ukanonotaura kuti mangwana kuseri ngatisvikei padare pasekuru nguva dzakati ndine munhu anoda kunoona ipapo munhu uyo achinge anosvika anodaidzwa mwana munhu uyo handingaita makuhwa ndisimukirowo mukomana ndisimukirowo sorry so pamwe ndakuita kusikuru ndiri kurevera baba vakamira apa ndofunga vakaburitsa musodzi vakachema pakataurwa nhau dzavo dzakawandisa dzimwe dzepatadzira nyaya dzeminda dzandandisingazive nini baba vanondirevera nhema kuti vari kuita zvidoro ndo zviri kundirwadza kuti chii mwana uyo achiri mwana mudiki hana chaanoziva saka ndiri kubatikana dare ndiri kubatikana handiziviwo kuti ndinofamba nawo sei ameno kana dare katisunungura tombozwe dambudziko rauyo wacho wazounondi kudaro zobuda pana uyo handizvo mwana vanoone chekutaura here anhu inini nyaya iyi ka sekuona kwangu ini ndiri mukadzi muroorwa wangu kwarukezi asi nyaya iyi ndiri kuona songati iri kutsipa-tsipa ngei ndechidaro murume wangu ndofunga ndiye wazi waende kufukwa majoka ndakamuka ndichifonerwa ndifunga zvokuma25 ngemurume aiti hanzi ndozi madzibaba liberty akataka ndozi madzibaba liberty tsangamidzi asi ukaramba uchimuteera ndakasozi ndozi madzibaba niwe chikono airamba ichichinja asi zvaita sekunge family yekwarukezi pane munhu anga ari ipapo saka masoko aitaura ndingakwanisi kuatsanangura ngoti handisini ndaifonera ndaingozwa saka ipapo zvakaziyo nini iwewe wanditoriwo kwarukezi pane nyaya yendazwa iri pamambo nyaya iyi yemwana uri kunetsa asi pane zviri kuitika munhu womuri kupumha uri Philip iyeye muchamuripira saka ndakamhera kwena nemurume choti nyaya ine musitaurai muchiziya pane zviri kuitika shuwa murume akada kutsanangudza zvikazomba kwenyu mune mweya china mune munhu akaromba chiichi saka imusenene nganga yenyu chiichi pakataurwa masoko akawanda asi zvichiratidza kuti pane varume vari apa vese ukwarukeza pane umwe uri kubatana nemunhu pane zviri kuvhiringidzwa ndikasvikira ipapo umweniwo peshi linda ndafunga kuti handiti akatombotsanangurirwa nasekuru akambotanga kuvhura dare padi futi kuti ambofamba n'anga 2-3 dzinozwa kuti chinyi dambudziko kuti mwana uyu rigadziriswe asaramba ikakarira kwaanoitawo tochitangirapo kuti iri nyaya yedoro riri kudiwa racho kuzi ribikwe robikwa uyo aonewo kusunungurwa mwana uyu apa here ayo arukezwa ndo ari kuzi ari kusunge zviro ndofunga sekuipa anotaura kuti chinyi nemumera wacho handitouoni kuti uripo here kana kuti hapana saka ini ndaitokumbirawo dare kuti kana kuti mambo atotuma mupurisa kana izvizvi kutoona kuti umera wacho shuwa uriyo here zviri kuitwa here nemwazvo mutsvene here umera wacho zvitariswe zvese izvozvi umweniwo nemafungira ake
pamusoro iyi ndaide kumboti bvunze parukezo rakati doro rinobikirwa kuri eparukezo mwafamba doro rakazi rinobikirwa kuri rinobikwa kumba kwamukoma umera uri kunyikirwa kuri muri kwendepo here kuona umera wacho imweni zvinondinesa kuhamba kuti handisi mugwenyu hapana ro mungatuma ukakasa kumuti handechezve kuro kuri kuenda here kuri kuzi kuone kuri kunyikwa mumere chatikange kuti takatinge nditata kuti akatimutora mumera tikaendesa kwababa tikakumbirana baba kuti baba munokwanisa here kuti nyikire mumera akati tinokwanisa kunyika saka akaita zvekunyika zvese wemira imi mwari kwezo ndazwa kuti mwakabvisa dhora doro mwanga mwati mande robikwa handizvo muri wacho mwatsvaka here imweni mubvunzo ndati muriwo mwatsvaka here aiwa hatisadi kurongedza kwenyu baba pangu inini handisati aya ngatimboti chindau chinoti vazukuru uyo iwewe nauyo ndi mwana ari kuda kubikwa doro rababa yenyu handizvo saka chini chowaita iwewe padoro rababa ako kushanda kwevana vangu ndikupanga kugodzorera zvechizwe ngozi ire tinyore kugodzorera ngozi titya chiri kukuona kuti kugodzorera wabvunzwa namambo kuti une ngozi woti mwanga mwati imwemwe kushanda kwekubara kwenyonge kwangu ndozvokuita mwakavataurira here akomana ano kuti akomana inini hangu panoizwa zviro zvahandina nechiro ndibatsireiwo mubvunzo ndizvo muti hungu kwese ndizvo akawa dhaguru nomuziya unoreketawo iwo muraichosara unomuziya ndipisi kumuzangana wedu anotaura zvimwe zvekuti anotaura zvinhu zvakawanda apa wakapawa mubatsirei neprotocol yekuti ateedzere aone kupona right redman inini ndaione kuti vakarasike nyaya veyakarasike pakutanga pavakabve kwachiremba iyo vawirirana kuti vazwisisa zvataurwa nachiremba vakawirirana kuti hapana imwe chiremba waachafamba vagutsikana ndaione kuti vaide kutanga kuchigara pasi kuti vavatsvake mungoza wacho vari pamwe chete aifanira kutanga kuise mari dzacho ipapo ndiye uyu mungoza wavo ndetsvakiwi nekunyikwa waifanira kuti mungoza wacho uyu wochishumira kuti ari baba anoda kutaura naye vanoda kupuwe doro racho vanotanga kugara pasi semhuri vari pamwe chete vosumire mungoza wacho kuti mungoza uri kudiwa tatsvaka huku taakuzotsvaka kuti pechidiwe mbudzi taakutsvaka taakugadzire mamera enyu baba woye embeneke muromo wake akaunganirwa ngechita chino chiripo kuti pane vazukuru nevakwasha vanenge varipo chichionesana kuti chinodiwa chini yangu mari iyi endabvisai kutsvake zviro zvimweni chindibatsiraiwo vanhu woye ndo taidai kundonyamasi unovandori pamwepo uchinasa kuti uzive kuti ngatichitorumba mungoza uya ukasike kuoma zviro zvoizvozvo iyo chidoko usatombosiya foni ndakutaura zvediscipline mangwanani apo nguva imweni musumo kushumira kwaanonga aita tiri kuzwana naye nguva imweni kushumira kwaanonga aite mungoza uya kuti unyikwe kunokwanise kuteramise zvinode kumuka zviya kuti zvimirire zuva redoro racho zvikanga zvichitsotsi hazvifambi zvinogarirwa pasi zvowirirwana vanhu vechiembera kuti uri mudzimu wacho poemberwa kuti mudzimu uzive kuti pane zvaakuitwa munhu wese achipambidzire kubatika anokandire zvaanokandira achikandira zvokurudzira imwe mbuyeni zvii zviri kuitika ngadai pamusoro masoko ari kutaura hedman inofunga muri kuhazwa ini zvendaide kuziya ngezvekuti pamungoza wakanyikwe iyo mabhakiti mangaibhakiti kana kuti mairi esanga tonyekwa kuti esanga chazoikanazvakanaka ndopopo nguva musikana sanangurako musikana kutaura kudai ndatumwa ndana baba kwaiendepo padare ipona wotokumbira kuti tiende mumusha mwedu totore mishonga kwainge kuti pasina izvozvo
doro redu kutaura kudai mungoza wakasvipa. Pasina izvozvo kwai doro tiri kudhibha kana mishonga tisina kutora. Nekuti doro irona harina kutenda kutaura kudai. Ndibabani yakutuma. Baba ake iye nouru. Iri pari mutundu unawo kutaura dai. Mune mutundu here Arukezo? Ndinawo. Izvozvizvi kutaura kudai Pati sinzi kubva paakarwara Patu mungatomushora henyu kuti aendi ngeikoona pakanyikoona mungoza pawakanyikwa. For sure Patu uri kurwara. Asi kutaura kudai Philip wakasvika pakangana ikoona munin'ino wako. Nditauriri. Kunze kwekuendesa mazanda zvimuriwo zvowaendesa zvouda kuti Pati afe. Nditauriri. Nemungoza mweendesa kuti haya bike maheu. Nditauriri. Ndiri kunyepere. Mwese nemukadzi wako uri kuri izvezvizvi. Wapokonyoka wabaya. Tiri kumuda. Imimi muri ani? Muri ani mimi? Inini ndiri atete mumusha. Mazita rako atete Tilda. Zita rako yo wacho muiza nani? Unobuda nayo ndiani? Ndilinet kana kuti namatai. Ndanyepere pamazita. Unokwanisa here iye paari paakagara apo koutora mushonga wacho sezvo wawati. Ngatidai. Isusu mishonga titongiyena ndiyo. Tilda. Tazvizwa. Ngatiti mambo azvizwa chichemo chako chokuchema ndicho. Munomu vanhu weka. Munomu. Madenda awanda. Nyarara panti. Alright, order. Nganibodai. Ndazotaura mayoni. Sorry, pana padano kubatsira. Wewe adhura hapo wewe wambosimuka wewe. Wakamunifonera. Pananga paita challenge kuti kunombobuda anobuda apa anobuda wa Mayake. Mayake anonga anotaura nyaya inonanga iwona aonenana Arukezi kuti adhura igara na mai. Wakaripisa hatu kuti ngadzitenge kumadzisekuru. Mayake ari wakatenge stand yekuti mwana wawo asare igara. Ndiri kunyepere. Dzosera mari iyo. Hakusi kunyepaka. Ndazvizvi kutaura kudai kudzidza kwedu. Aya igurupu raweka. Uyu wakamira naRozi uyu. Rozi wakorera kuuya pana anake aya. Uyu ndiye wakazofonera umweni muprofita waida kuti ashande zvina pana Linet. Apa iye nemuprofita wacho unondokona zvembiya. Apana chanokona kuti gadzirisa isusu zvomusha. Ngaatomudaidzira munhu wakewo. Iwo wakagara apa iwo une yellow. Hello. Uri kunyanya kudefenda chi pamweya uri kutaura awo baba echiti mira iwe mira. Baba ari kubvuma zviro zvese zviri kutaurwa apo zvichitsanangurwa. Iwo pako pori kumirizika papi? Mira ona potizwe iwo pako. Inini handisi kudefenda nyaya iripo ngekudai. Doro takatenda kuti hongu rinobikwa. Anhu akaungana, ana baba akaungana zvikazi todoti tibike doro. Baba akasimuka akataura kati ini handishandi handina mari. Anoshanda akorori hangu. Saka akorori hangu ndo achabvise chinyi mari. Saka takati baba aya nabamunini aya. Anhu awo ari 2 haabvisi mari. Wakaisa mari. Yoya wakaisa mari. Takabvisa pekutanga. Mari. Wakaisa mari. Akabvisa 10 drugs dzakufamba. Akuna umasiki. Dzekuti ndakagadzira doro munhu mungoza hapana yawe yakambobvisa. Ndakabvisa 10 drugs nemagwere kubika doro ndakabvisa. Ari yokumba. Inini maonero endiri kuita pamusoro. Inini maonero endiri kuita teione mapirizi etinosimbopa kumweni kwese. Chiro chakadai kunoko. Mami Ngoza aitengwa eibirwa zvisizvo kumabasa kwawoka. Dare risimo. Thank you so much. Dare risimo rineri. Musatipinze kuti kanyise madhaka enyu. Izwai kuti uroti udagarike pashi. Nyaya yako yauno kwa mambo. Uchitanga nguwa inei. Daro ramambo ngorima ndisika. Rakuchita otsvagurudzo yekuzwa kuti zvemwaizwa nezvemwaironga nekuchironga
ringe ridini ririmo, kwete kutore dare ramambongori magurise mujoke rezviro zvenyu zvemaikanya-kanya mweidini risimo nguva inei mwouya moti ngati dare ramambongori mangaripindemo kuamba kopinde mumadhaka wawo zvikakorera kuhambe zvakanaka mambongori maakazvikorera unoshashirwa zita ndiani ndimambo. Saka isusu ngatiti endai mwobike maheu yenyu mumwe mingoza yenyu kutanga nguva ino tokumbira mambo kuti tichiitawo tsvagurudzo dzekuti zvakaita baba sekuru Shumba nezvetichazwe iyo neiyo tozwa kuti vhesi racho ndiGenesis 1 here vhesi 1 toteedze zvadini zvabudeyo. Iwo Tilda wacho dai uri umweni sekuti nyaya dzine dziri kutaurwa mudare munomu waimboti yeterei kukorera kuramba waishusha-shushe mwana waunonesawo. Kuenda ndakuda kuenda asi chendinoda kutaura ngechekuti ndombokumbirawo nguva yekuti ndimbonyatsa kutaura kubva pamatangiri ezvakaita kusvika patava izvezvizvi. Mupurisa wakatiripote wakadini Rukezo family matitaurira nganga yaikuitira nyaya iyoyo yatiripotera saka isisu taakuchitiso pamusoro nyaya iyi yekwaRukezo kuzobudawo kubudikidza kwaHadhi una mai ake anga ane mbudzi dzakanyengwa dziya mukofamba kwekuya ndo kuchizobudawo Rukezo uyu mapazwa ere zvindataura izvi maita basa ndingada kuwedza kuda kumuvhura pfungwa. Hadhi ungakwanisa kana kuti usimuke wombotsanangurawo zviri kuitika nembudzi dzako ndakuona wakakweya mbudzi nhasi dzakazoperera woye asi dzapera basa rangani basa rwa 6 ndo dzasara apa waonekana ndaine 3 dzacho ndasi kwai kwidzana nadzo kwamutape ndazvinonga ndichitaura namutape kuti dzinoenda kure dzichinozizuvi bozi unonetsa wakambodisungire mbudzi dzako panapo 3 months ndisungira apana kana nditora chero kwambo ndakwidza nadzo saka ndangoti mai pa akabuda panakataura nawo anditi iwo ndokweya mbudzi chini unosvika padare wasvika padare ndichazodini ndichazotaura chini zvinoitika kuenda mberi simuka kataura uchemi mudare mwana mudare arisire kuchemedzwa bai inzwaizovarume musarongere dare rineri kuenda koronga uko kwemunonga maendawo murongere kuti zvizouya zvichizoite zviro zvekutange zvinhu zviri programmed kare mukarongera mambo wenyu munobondera siyai mambo wenyu akupei decision yake iye yaanozvizwira spiritual mukati mwemwoyo wake not kuprogram ndatenda hangu iyo zvifiripi usati watomboendeko kun'anga kana kuti kudina ndika kun'anga dziri mberi unino dzinonga dzeitokubata unoziva dzinokubata sei unoziva dzinokubata sei ndinonatsa kujekesera unoziva pakanyengwe mbudzi paizwi ngati hambe iwo ndo waiite keyplay yekugoga kuti hakuna kwetinoenda baba yembudzi dzakanyengwa ngendinini unakanyenga mbudzi hakuna kwetinoenda iyo zviona zvadai kunoko Philip ngati pere kupedzisira pamusoro Mr. Philip ndokumbira aone muzita rababa neremwana koma neremweya unoera zvinhu zvataurwa nemwanawo pane chemunoziya here pane chemunopikisa here kana kuti mungati tiende futi yekumberi kuda kuzwa tiri pamwe chete nedare zvekutanga ndotange kuende panyaya yemutundu waramba wareketsa mufemeri asi zvawareketsa mutundu wokuti uyo mumba mwedu hauna kana chinhu mukati mwaone machira 2 ariwo heusina chinhu kudaro ndakati urwara ini 1978 ndarwara 1978 ndikabatsirwa ndiana amatenesi paibikwe doro zuva redero racho riri pamba pangu wakandozvitenga uise mumba wakangozvitenga uise mumba ikoti dambudziko rako ripera ndakati nofunga uyu mukomana uri panapa nomwe usiku akatouya ndikara mutundu waitogara mudining mwangu kutogara sechidziyo mumba hauna chinhu mukati izvozvo atodurika pasi paona lidi yavo hauna kana anything Sorry, arukezi mubonyarora hemba. Bamusore changamiro. Ndakandaone kuti nyaya yedu yanga yanaka. Panga pataura mambo echiti ndakuda kuti tichimboitawo mapurisa angu afambire nyaya yacho ine. Mutundo arukezi ngawende kuoneka kuti wakanaka here nemapurisa amambo.
yotangirwa apapo zvinochibudeyo zvacho zvochizoveyo ripoti yacho kwamambo kuti kwabudei mutundu wawo wabuda kuti ndio zviri kuvhingidza vanhu ngauchimboonekwa mutundu wawo abvuma kuti ndinawo emene wakachena here mutunduwo ende zvinonakidza manjika here oda zvinonakidza ka anhu akambofamba ari ega iko zvino tonga taakufambawo sedare tifambawo sedare tozwawo kuti pane panodzimba here nekuzwawo pane mwana uyu kuti mwana unowo kana pane chimwe chinodozomurwadza tiziye ramangwana parozika saka ndokumbirawo kuti hanzi muendewo kunze mwaendawo kunze mamera enyu kuabika mutu amibika asi achada kuenda koverifyiwawo he kuti akanaka here semataurira aita mwana apo wataura pakati mamera acho akatosvipa here saka ndichamupa mupurisa zvese zvichaenda futi hekodini kovhenekwa uko tagara tinoti hanzi tofamba ng'anga 3 paruzika ende chinotanga kuti hanzi noti hanzi arukezo nezvishuwa zvimutaura mwana uyu sometimes arukezo zvemutundu mwataurwa zvimwe zvimataurwa pa zvimwe zvimati kubvuma saka pane chimwe chemunopikisa here kana kuda kuwandudza ngati zvevasi pane chemunoda kupikisa hongu kana kwete hongu zvei zvevasi zvese uyo ana kutitaurira afyo taakuchienda kun'anga tauda kutozwawo naafya ayani akafa ese ayani kuzwa kuti arukezo ari kuzi hanzi akauraya anhu aya nezvishuwa here zvakanaka itai kunze timupamuisa demofa panomuisa mutundu unopedza vhese thank you mamako maabanza hanzi chitundu unopedza vhese utoone mutundu wako utorina kumhatso unotouraya anhu hautomozvioni Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkach MTV tinodzifambira Dojibondora, tete.